Royal Family Records. A beef man again. Who beef man is? Big up Royal Family to the fullest. Uchishita urakuti pamusoro panopisa mbazvinzwisise. Pa number 1 apa karike zvanzinotisa. Iko zvino akaenda nepiko. Unoti zorora magetsi kusina shiye zvakaenda nepiko. Ndaona akaenda nepiko. Unoti zorora magetsi kusina shiye zvakaenda nepiko. Unogona kuenda nenyika kana kubuda rakajeka nyika, asi uchinge iwo wapasvika hauna chinguwa unobuda. Usazozviganza umambo usati wafamba netambo. Ziva pachine chinambo zvinoda wakashinga mumutambo. Iko zvino akaenda nepiko. Unoti zorora magetsi kusina shiye zvakaenda nepiko. Ndaona akaenda nepiko. Unoti zorora magetsi kusina shiye zvakaenda nepiko. Handidi kuimba zvenhamo ndangoti ndivhure muromo. Rume rimwe harikombe churu nhasi unotaura tumbo. Oh gosh, don't rush. Dai uri mumwe wadzoka maklaks. Handidi iwe neni tiumbe daka tose toda kuita kash. Iko zvino akaenda nepiko. Unoti zorora magetsi kusina shiye zvakaenda nepiko. Ndaona akaenda nepiko. Unoti zorora magetsi kusina shiye zvakaenda nepiko. Makamuisepi zvakaenda nepiko. Makamuisepi zvaiti ndianori. Royal Family Iko zvino Records. akaenda nepiko. Unoti zorora magetsi kusina shiye zvakaenda nepiko. Ndaona akaenda nepiko. Unoti zorora magetsi kusina shiye zvakaenda nepiko. Unogona kuenda nenyika kana kubuda rakajeka nyika, asi uchinge iwo wapasvika hauna chinguwa unobuda. Usazozviganza umambo usati wafamba netambo. Ziva pachine chinambo zvinoda wakashinga mumutambo. Iko zvino akaenda nepiko. Unoti zorora magetsi kusina shiye zvakaenda nepiko. Ndaona akaenda nepiko. Unoti zorora magetsi kusina shiye zvakaenda nepiko. Royal Family Records. Wayazi zvanza ena nenyika madzoka nenyika azoka nayo endachidzoka rules. People them have to the fullest.